panyaya ye 400,000 yakadyiwa kana kuti yakatambiswa nedare reparamende vachi upgrade imba ya senate mebho chinomona. Pane imwe nyaya iri panapa futi yandinoda kuti tingoionesana because nyaya idzi zvazvina basa nekuti festive kana kuti murumbo celebrate. I know kuti vamwe muchazouya muchizobatira padenga muchizoona nyaya dzinenge dzichiitika panapa. Paita chikoro ichi zvimwe zvacho tichita kutoshaya hope because there is no need yekuti tiswere tichicelebrate ndichiti ndikufarira Xmas ndichiona zvinhu zvakadai so zvichiitika munyika yekwangu ndenge ndakuto neproblem. Chikoro ichi chiri kunzanzi ndo inonzi Mukaradzi primary school kuMount Darwin uku. Mukaradzi inzvimbo inozikanwa kunonyautwa zvekangofane kwanana chiyadzwa something like that kune kuchingocherwa chirwa mangoda vanhu vanochera goridhe ikoko ndo zvinonyazikanwa nzvimbo iyoyi ine zvayo. But pane munhu anonzi Saibeth chomusora musengezi Saibeth chomusora musengezi ari kuti zvone akaofa kuti ndokwanisa hangu kumbovaka kana 2 mablocks pachikoro ipapapa nestaff room kwanisa kufuta nestaff house ikongoza kuti kuti maticha anenge achinosangana vachiisa zvinhu zvavo ikokoko ndo zvaanganengena bosi chikoro akati chiri padhuze nekudheni kwake. Saka pane zvimwe zvokuti uzongoona kachikoro chiri padhuze newe uchiona vana vachidzidzira pakadaro iwo une maresources mari yacho unayo akaofa akati ndiri kukumbirawo kuita zvinhu zvakadaro. But guess what, akarambidzwa naminister of health naminister of education ndo nyaya iri kunzi yakaitika panapa. Minister of education ari kunzi akamurambidza. So handisi kunzwisisani because kuti iye uyu Tonderai Moyo because so far the current one is Tonderai Moyo, minister of primary and secondary in Zimbabwe, Tonderai, but minister of higher and tertiary education ndi Frederick Shava. So but Tonderai Moyo papa because this is primary, so I guess he is the one arikunza akarambidza munhu. Reason yandinoda kunyaonikira ndekuti mufesi uyu brain dzake dzinonyatsoshanda mushe retoti tina minister asina moyo nevanhu. Where are we going as a nation tichisa vanhu vakadaro vekuti ameno vanenge vachifunga mafungiro avo pamwe maybe akafunga kuti pamwe munhu arida kuvaka that block ameno kana kuti kufunga kuti pamwe no this guy maybe arida kucampaign kana kuti arida kuita sei. Ngataura nechokwadiwo ndiwo mubereki mwana wako achimuka achinodzidzira panhu pakadaro everyday kunonayaka chichinozoitika kana kwakunaya munhu wooffer zvake kuti guys inini regedza ndokwanisa kuafuta 2 mablocks because pari kunzi 2 mablocks onaika zviri simple grade 1 to 7 pakavakwa 2 mablocks yacho akareba aya kureva kuti maklasi ese vana vanenge vachitongodzidza vanotongoshiyana maklasi grade 1 2 3 4 5 6 7 because vagara nhamba yevana vanenge vari papa vanenge vari vashoma. Saka zvekuzonzi grade 1A grade 1B grade 1C it's a different story. Maybe kana anogona ngovaka futi 14 rooms it makes sense. Ninga anongoita class A class B it makes sense kana kuti vamwe vanopinda maskati pa 2 blocks idzodzo vaizongowanawo pekutangirawo. But imagine zvinhu zvodaro zvinhu zvablockwa nemunhu. Inini ndonyawo zvishayeni kuti vanhu veZANU-PF varipo pakudevhelopa nyika here kana kuti vatoripo pakuti zvinhu zvirambe zvakadaro varambe vachingonzi vari kutonga. Ndokana ndichinetsa nevanhu vakawanda especially even vekuopposition. Ndakaona umwe munhu paitwa a certain project zvikanzi zvakadhakwa project iro razoitire chikutonzwa kurwadziwa neproject. Ndikati no ukaona watopfungwa dzekutonoti paitwa something waakuda kutoshora kuti aiwa ari kuzviitirei wato wrong because hatichazive reason mune muchiitira politics. Isusu chatinenge tichida kuitira all these things kuti nyika yedu nzvimbo yedu ive a better place to be. Handiti hatisi kukanganwa pakataurwa hanzi zvikoro zvakavakwa muZimbabwe zvinkani koma I was like hanzi panguva yemunangagwa pakavakwa zvikoro zvakataurwa zvakawandisa. But to my surprise ndiri kusangana this Mukaradzi primary school iri kutenderera iri kutrenda iyi pari kunzi munhu akatoofa hake because at least tomboti government haina sendi haina marika handiti. But you are the leader uripo ipapapo uri kuita zvauri kuita ipapo wobva waona kuti nikinekwa haina mari. So why are you stopping vanhu vane mari dzacho varida kubatsira vari kuda kuita willingly havasi kutombomira because chimwe chinhu chandakatoona chinotobohwa futi zvima-procedure zvinoitwa zvekupenga zvekuti uchida kudoneta pachikoro tanga wanoona nhingi minister of no zvese zvofanira kubviswa zvimaboundaries zvisina basa rese. People must donate anytime free. Hazvitomborifanira kuti anidhe kuti zvizoteerwa uchibvunza kuti akazodoneta kuzoti shamari mari ndeyako unofanira kungosvika pachikoro wototaura nevakuru vezvikoro ndauyawo panapa mabooks enyu ari kupi donetai I want to donate this 1 2 3 4 5 things zvapera. Kototonda kunzi mboenda kuna nhingi
maziboundary akaiswa wosvika una minister of education wacho kuudza kuti hazviite chimbomira anenge achimirire chii kuda kugadzirisa zvinhu zvakadai so izvi hazvitinakidze kuona vana vevamwe vachidzidzira panhu pakadai so iye vake vana havadzidzire panhu pakadhakwa so vake vana vari kudzidzira muzvikoro and the funny thing maministers vanotosvika pathe extent yekutoendesa vana vavo kunodzidza kuzvikoro zvekunze kwenyika kuti anenge atoshaya mastandards echikoro chaari kutofila kuti ndo chinokwanisa kudzidza mwana wake ive vamwe kuti vachigadzirwa pave betawo at least opa vana vadzidzirewo pakanakawo kapange pane maboard bo pasina zvinhu zvinokanganisa vari mumaclassrooms ari kungoda panze ipapo chakavakwa nematanda ichocho. Imagine ndo zvinhu zvacho zviripo. Saka pamuri kutamba Christmas muchiita muchigocha nyama mumboita muchidongorera kuti ningi ari kupi so that panotanga gore ndo vanhu vatofanira kufaila zvimapetition zviya zvekuti ningi must be fired. Why wakakanganisa chakadai so ichi kuti chiitike? Ningi must be fired because akakanganisa project yakadai so. This is what we have to do 2026. Tikufanira kugadzirira kuti maministers acho anditi makaiswa mumanhingirikirinowa kuti mapositions iwawo kuti mushande chese chauri kukanganisa kuenda any development yauri kubloka munhu wese abloka any development ngaadzingwe basa. I still remember papa nemumwe zvakamboitika kudhara iyi nyaya yabeno munofanira kunge muchiziva anosoda kutaura nzvimbo papane local hospital dzekumamusha edzo dzidzi pasvika munhu ari kukampena weopposition ndobva atenga magumbezi vadidididi vasvika vaanoisa muchipatara ichocho pam kwapindawo MP wezanu akuuya manje madhezi ekampeniwa kwakusvika kwakuzvibvisa zvinhu zvezve mabvumire chii kuti zvinhu zvinge zviri pa. And I was like pfungwa dzako right here kana mada kuita that kind of competition chiuyawo nesomething chiri better than chemunhu iyeye. Kana zvinhu zvichazoraswa ngazviraswe nevanhu veipapo vaona kuti izvi hatisisina need nazvo kwete tosvika wototi uri kutorasa magumbezi wewe uri kutorasa nemanhingirikini zvanga zvaiswa paipapo nemunhu adonata. Saka iwewo uri kuofa chii? Handiti mukuzviona? So ndo zvinhu zvatiri kuramba zvevanhu vane pfungwa dzakadaro. Politics hadzichafaniri kuita politics dzechidofo dzekuti because iwe uri kubva kuti muri weparty yakadai so muri kutaura zvakadai so we don't want that. Tiri kuda kuti Zimbabwe ive a better place and that is the purpose yemapoliticians at the end of the day. Hapana kana chimwe ndona vamwe vanotaka kuda kuita politics dzekuti kana pato development anotsamwa pada kuti chii anotanga kufinyama because ari kuda kuti waari kuda iye politician wake ange akaoccupy a certain position. In these days that's nonsense. Tiri kuda kuti zvinhu zvive better, Zimbabwe ive a good place. Atichade politics zoti kana tutanga kuidolize kunamata ningi politician ndiye azoita chakadai wese ari kugona chaari kutoita ngaaite nguva iri kutofamba vanhu muri kutosvika pakutofa pasina chachinja. Next generation chavo yachatanga kusvika ichingotishora kuti makaitei maingotaura kuti maingodzvanyirirwa muchingotongwa nevanhu vakanoita zvinhu zvakadaro zvozodii mangwana. So please muri yeZimbabwe this is it, ndo nyaya iripo. Do something tukuti 2026 vanhu vakadaro maministers vanotadzisa nyika kuenda kumberi ngavanhingine because my enemy of progress. Iwewo kana wakaudzwa kuti zvinhu zvichabva kugovernment yako uri kutadza kudhilivha kachienda kaunopuhwa mari kugovernment kwako, puhwa mari ikoko. And the funny thing chikoro mukoro unoti panonzi pane chikoro chakadaro motovhotera navanhu nzvimbo iyo motovhoterawo kana MP ikoko kumonzi muvhotera makansela vachisiya zvinhu zvakadai izvozvo. Nemo maZimbabweans wofuti miswa imi munofanira kuti I think chimwe chinhu chandakadzidza munhu mbowana nguva yekufamba munowana exposure kutombofamba chekutravela endai muchionawo zvikoro zvekumatawuni muchididi zvinokwanisa kubatsirei. Kana musina kugutsikana nezvikoro zvekumatawuni krosai mumbobudai munyika handiti manawo mapasipoti muchiona dzimwe nyika muchiona kuti zvikoro zvakaita sei muchiona kuti zviri why zvikoro zvichinyanyokosheswa kudai so muchadzidza zvakawanda because tikada kutiramba tichisekerera zvinhu zvakadai mwana wako umwe musanopindirwa nechirizi akarumwa anopindirwa chero nenyoka akarumwa muchiti ari kudzidza ari muklasi makadai so. Hazvidi kudaro so. Politics hadzichafanira kuita vanhu vanopenga brain. Politics ngadzichinja. Taneta nepolitics dzekuswera vanhu vachida kunoitirana zvinhu zvekupenga. Hatichade madrama man. Toswera tichisekwa man chinzi unobva kupi unozati like this school yamuri kuona ipapa vari kune dzimwe nyika vakaona vachati sei unonga wakutonyara kuti kwanzi unobva kupi ponzwi kuti kuna minister ari kunzi akabloka munhu. I think mistake hombe yakatoitika ndeyekuti minister yeye achitopedza kubloka paifanira kunge patone that conversation ngailike. We need that conversation kuti ilike titoida zvekuzoti makazotaura inga iri confidential we don't care toda ulikisa that conversation
titoishandisa seproof. That minister iye tikufanira kumenisa kucourt because pamwe kubasa kwake anogona kusadzingwa. Toda kunyazomenisa kuti why are you blocking this development? Simple.